baba faira tena mati Mari baba ulimusoro kudenga mutenda nenyasha dzenyu baba dzamusa ruzhinji kwapinda muno kuti vasvike kuno kuda kwenyu baba chititungamirai pane mhomho yese iri mukati mhatso ino chokwadi ngachive chokwadi manyepo ngava manyepo mhosva dzenyu dzitongwe vanhu vachibuda muno vachisekerana vachibatana maoko mhosva dzichipere mune zvakanaka nevauya nevaeni vedu vausvika muno tinokumbira kuti muvatungamire nekudzoka kunzvimbo dzaanogara ngezita raJesu Kristu mambo wedu. Amen. Ndiani? Ndiwe Shupikai. Colin Mutsakani ndiwe. Colin Mutsakani ndipo samanisi rwakapua. Shupikai garabasi. Ndoda kuti unyatsoteerera Colin. Mudare mambo Saurombe ndio mwakadaidzwa pano pa Saurombe Business Center. Wamangarirwa ndi Shupikai Munego achikumangarira iwe Colin mudare rino. Unogare mu village head Munyepfu under chief Mutambana. Uri kunzi unodikana kudare musi wa 27 ndio zuwa nhasi November 2022. Iwewe Shupikai Manega kuti uzozvipingurira panyaya inoti unodikana kudarira mambo Saurombe kuti utsanangurire mambo nedare kuti nei wakatore mukadzi wemunhu kugara naye nemhuri zvose. Wazvizwa? Yo court message chamangwanaka apa pa statement kana kuti panyunyuto waifana unga wakanyora zita racho remukadzi wakatorwa uchibvonyora futi nemazita ana akatorwa. Ndisati ndatonga hangu nyaya iyi ndi Mutsakani kuti mwakazviita mwakati shinge. Kuti ndiri mambo unodotonge nyaya tichifaraka kuti mwakazviita ndati mwakati shinge. Maizwa ere nyaya yetakutaurira imadaidziro kudai? Ndaizwa chose, ndaizwa. Simudzero kubvema ndaya kuti ndinopika ndichataura chokwadi chizere. Ndinopika ndichataura chokwadi chizere pamberi pamambo nedare. Pamambo nedare. Mwari ngaandibatsire. Mwari ngaandibatsire. Mutsakani dzikise muku basi. Izvozvi zvasati apinde munyaya yekutsanangudza. Ndizvo here kuti wakatore mukadzi wemunhu? Kwete. Alright. Chigara basi. Shupikai simuka. Bvise mari yako yedare. Uyu mukadzi wakatorwa uri munei? Uya. Pano akagara apa pane mwamuna wenyera. Uri kwanga gara ari mwamuna wangu kudhaya. Asesa mastiki. Asesa chivuma. Anjobo mundibatsirewo mwakamira kudaro. Zvakanaka. Izwa izvo ndiri kubvunza pana. Zita renyu ndiani manje? Wafaira kuita zvobate mari mukasike nyaya iri pano ayi. Inode kurya richapisa ngoti ine mutemo. Zita renyu ndiani? Nora Mutsakani. Wakasununguka. Ndati pakati pano aira pane murume wako ere? Wangari murume wangu enge uyu. Asi ndakasiyana naye. Waani umweni? Ayo. Hausati? Kumba kwangu. Uri kumba kwako? Wanga uri murume wako ngeuyu? Anista? Shupikai Maniko. Wakaturwa ere kana kuti ndiwe wakati murume andichani?
Ndini ndakati murume handichadi. Oh. Alright. Wakamupe gupu. Wakamupa painani. Panga paina iye zvipikai uyu. Namukoma ake anozi Peter Maniko. Na samukuru anozi Maki Matsekete. Maki Matsekete. Wauya naye ere Maki? Aiwa ndatobva ndiri kumba pangu kutozwa ndiri pendiri kutogara inini. Alright. Ndobva ndandouya kuti ndinyorere zita ra Maki Matsekete. Maki Matsekete. Oh, ndandati zvimweni mugare padhuze nemurume hino murume chanisire zero kuti wakanga ari. Saka garai ineni kwaMutsakani. Zvakanaka. Shupikai. Garai. Simudzeko roro roti. Itaura kuti ndinopika ndichataura chikwadi chizere. Ndinopika ndichataura chikwadi chizere. Pamberi paMambo neDare. Pamberi paMambo neDare. Mwari ngandibatsire. Mwari ngandibatsire. Dzikise maoko pasi. Mutsakani wati Mambo inini handizotora mukadzi uyu. Wazvirwa here? Chitsanangura kuti ngenyi wakasungisa Mutsakani kuti wakatora mukadzi wako. Taura wakasununguka mwana. Chendakasungisa ndicho murume uri apa. Hatichati murume uyu. Taura Korenzi Mutsakani ari muzukuru wekwaMutsakani. Alright. Ari mwana wekwaMagora. Ngechekuti inini ndaishande kubasa nemukadzi wangu uyu. Tichiende kumaguru taitangana 8 o'clock tichaisana 4. Pakazoende kuti pari kutsarwe magadhi. Inini taichinjana mashift. Ndombogara amwe ichiendawo. Saka mudzimai pendandagara ini wakanga aya wakaenda kopinde basa rechigadhi. Apinde basa rechigadhi. Wouya kumba wotaura kuti ndapinde basa rechigadhi. Apinde basa rechigadhi riyani. Ndopaakazoti 4 days echienda echibva ari pamba pangu inini. Apedza akati inini waibva ari pamba pako ndiani? Mudzimai wangu uyu. Mudzimai waibva ari pamba pangu. Echiende kubasa. Pesava taindoenda tese kubasa. Okay. Azokwidzidzwawo chidanho. Mukadzi. Ndopaakatanga kuti inini kubasa ndini ndakati kwemuri kuenda ngoti wanga akuchitanga basa kubasa waide kusvike pabasa pake na 6 o'clock echichaisana 2 o'clock. Saka ngemuna June ndochiti hamuoni ere kuti pane 12 kilometers kuti mosvike pabasa. Pane petaimboenda painga pane 8 kilometers. Kumwa kuenda imwimwe parefu. Hamuoni ere kuti kudai mwaramba muri kumagroup kana kuti mwasiyire munhu chanzi uri kudhuze kwacho nebasa. Zvaizoite nyore kuti hamuhambi nei neusiku bakuti mobate chinyi 6 o'clock emakuseni. Mudzimai ndobva kuti hazviiti. Ndichibva ndati no. Kana zvisikaiti akati kwai ndoro utsvake pekugara. Ndikati kana imumwe mwaona kuti murude kuramba muchiende kubasa kuchigadhi zviri nani inini ndomutsvakire pekugara pamaikuru anoberekwa namai yangu inini. Uyu aripo unonga achizomuroora. Mudzimai obva aramba akati inini handidiba ngekuti handidi kobika nemunhu ba. Ndode kutsvake pangu inini pendinodini pendinotsvaka. Ndichibva ndatodini ndichibva ndatomusiya. Echibva aende kubasa kuya ngoti wanga ari kubva ari pamba pangu. Aende kubasa ndopakuchitozoti zuva rimweni haachatouyi. Wakazosvikire pakuchigare ndichichiona wakasvike pakugare pamudzimai waMagora uyu muzukuru Mutsakani kudhuze nebasa. Agare pamukadzi waMagora. Ndopaanga ari kubva ari inini ndiri kundoona kuti ndichatanga Magora uri wonga wari kundondifututira. Ndichindomuona mumabasa muya Magora uri kutonditambire kunga mukwizi. Inini ndobva ndanyarara. Zvadaro ndichibva ndaende kwaana sekuru endakaroorera ngoti inini handina uroore kwaMagora pakugatiza kuende mukadzi.
ana sekuru mwana wanyu hakudini bwana sekuru ani sekuru Mutsakani ndio kwendakaroora izvo kwambo Mutsakani ndoende kwaana sekuru mwana wenyu ana sekuru haachauyi kumba wakungari kutogare mani pamagora asi ndiri kushamisike kuti pamagora pacho paari kugara handisati ndamboreketedzana naye magora kuti handisati ndambozwa achitaura kuti kune mukadzi wako asi ndiri kundoone action yekundonga kutondivhundutsira agara kudaro ndo paakazosvike pakutoti mudzimai wangu inini wakutondibudizire mazwi ekuti handichadiba ngenyaya yekuti waindirambidze kushande basa saka inini handichatodiba wandapa magora paya kuzotopedzisira ndaende kwaana sekuru ana sekuru akatitora tiina Maki Matsekete mukadzi ari kuti hatichadi ndiye samukuru wangu Maki Matsekete mukadzi ari kuti hatichadi tichibva taenda tese kwaana sekuru kwakwe taende kwaana sekuru kwakwe tichibva taedzaniswa zvikazi mwakashayishirana asi chakakosha panapa kuti muchengeterana papi pamwepo atigadzirisa kudaro zvikazi endai mogara mose kupumba zvakanaka nemukadzi wangu una ana angani nemukadzi ndina ana 8 ana 8 azvakazoitika kunze kwebasa mukadzi uyu akuchigara namagora ana akwewo ana angu i8 asi akatorwa 4 acho ndimagora nemukadzi uyu makabereka ana 8 zvadaro right tikandoti sekei tokasikoti shwe zvadaro zviyani tatigarai ndotozoona taende kwaana sekuru mudzimai wangu wakazi endai mogare zvakanaka nenyi nemurume kudozoti mukadzi uya kuchabve kwamagora kuya kana wakundoita on and off wombouya dongorerei wambozotwara zvidziyo wakwira kwamagora waiuye kumba kwako mira usarumba ngoti tichazode kuti tobvunza katobvunze zviro zvinowaka ndizvozvo waiuye kumba omboti kudongorerei waiuye kumba kutwara zvidziyo waindouya zuva rimwe nekupetuka mira haiuye kutora zvidziyo maite chanzi rekumboite bonde pamba pasisina zvebonde pa 10 months dzakagara mukadzi uyu nemurume 10 months zvakabve muna February kusvike pari zvino right ndaende kwaana sekuru kwakwe mudzimai uyu ndakazotoona mudzimai watoakirwe chinyi watoakirwe imba echichibuda ari pani pakorenze magora saka ndamupoinda uyu mudzimai watane pakewo paari kutogara nokunga 50 meters kubve mumhuri yake magora yemadzimai ake mairi uyu tochitoti watawe chitatu zvadaro zviya ndakaenda pasabhu ndiri kuda kuzoti ndimangere nyaya iyi ndiine umbowo ndichibva ndaende kwasabhu kumunyebvu ndobvunza sabhu kumunyebvu uno mubhuku mwenyu munoziyawo here mugari mubhuku mwenyu ndomakaisa mudzimai wangu here paari kugara sabhuku unoti chamangwana inini handina kumboise chinyi handimuziba mudzimai wako kuti une stendi munzvimbo yangu zvadaro aya ana sekuru ari kuti isusu takatogadzirisa uyu aramba aine mudzimai wangu ndakasvika hekubate mbudu naMaki Matsekete ndiyo akanditi zano ngeri hatingahambi kwende kwaana sekuru tisina mare zviri papa kana mudzimai akurambire kwamagora zviri nane tiende kwaana sekuru tichiotaura kuti zvemwakataura zviyani zviri kurambika kune mudzimai asi isusu hatizooni mare yemaburiro ba zviri nane tiroore ana edu kwakwende kwaana sekuru kuyakuyani zveshuwa takasvika kwabvisirane mare naana sekuru tabvisirane mare udaro yemaburiro yekutoroora ana mhuri yangu yemaburiro iyo zvapere kudaro inini ndakandochema futi ndikati
eya ndingada kuti ndigare nani asi mudzimai wangu ndaindomuda tiri pamwepo nani namako. Anhu ese akagadzirisa mai angu ari kufonawo garai zvakanaka kudini dini zveshuwa zvakasvike kowedzerwa tichitaura nyaya iyoyo kusvika mukadzi zvazi endai mogare zvakadini zvakanaka kake chiri. Kubve ikoyo magora wakaronda ndiri kuona kuti magora haasi kuda pese pendiri kugadziriswe nyaya idzi kudai mari wakabwiri mari ndakabvisa $100 ipopo US. pese pendiri kudaro ipo papo mudzimai kuda kuti chiuye ngauye kumba zvataurwa ndiana sekuru zviya kana achatombozvizwaba paubva andoramba akadini akagare paakaakirwa nemagora paita. Inini ndo pakuzoite ndochiti kwaana sekuru ari kunditi mudzimai unaye ende duro raari kunditaurira anga amanyepo duro tingati mudzimai uyu imba mbiri yekwamai kuru neyekwamai nini. Imba diki uyu mukadzi ari kuramba ana sekuru endakarora akati isusu hatikupi duroba ngekuti tiri kuti endai mogare zvakanaka isusu tiri kukoshese vana endai mogare zvakanaka for sure kutaura chokwadi kana kuhamba kuende papi handina kumbobate duro mumako mwangu angati amanyepo kana kuti kuwaka kwaanga akutoita. Zvapere kudaro sekuru akagashire pfuma anozi yani anozi Farikai Mutsakani. Farikai Mutsakani. Vanhu vari very important court clerk ndimaki Matsekete naFarai Mutsakani. Nyora kutiso. Right? Inini ndachizoona kuti sabhuku uri kutaura kuti ngoti inini ndatoona kuti mudzimai watobenefite zvetiri kundopuwa tese mumaraino watopuwe 50 kg ndimagoro ayo ngoti magoro ndiyo unonyora zvese uye ndiye dziso panzvimbo yacho. Ndatoona magoro ayo watopa mukadzi wangu 50 chedi nembeu watogurira mukadzi wangu uya mumunda mwake. Ndipo pendakazozwe shungu yekuti magora wakagara nemudzimai wangu haana nenguva yaakambozonditaurirawo kuti ndaona mukadzi wako echisvika kana kuti haakugara naye handizivi kuti waibve mushango here mukadzi uyu. Wazvita shupikaigara pasi pane dzimwe dzaakambobvisa neusure kwe100 pane dzimwe ndakabvisa izvi zvisati zvaitika izvi. Mamagora singa ndanda kutoresa miko Matoresa. Wechiona uyu unoti anoshupika Ndi baba mwenye. Apo wakwana papi apa Magora. Ndio pendaiti munondi mungani. Andokupa nguva yekutaura asi ndichingondipindura kuti handisi kutoziyawo maguna kuna akadaiwa. Ndizvo here kuti mukadzi uyu uri kugare mustendi mwako Kana kwete. Kwete. Paari kugara wakapuwa ndiani? Paari kugara wakapokopera mudongo rataita ake akatoshaika ridhi yaMutsakani. Stendi kuti kana kunyari kuti pane madheregedzi mutosvika muchiona kuti stendi kana kubvunza munyebvu kana chifu Mutambara istendi yataita ake ekwamaiguru semufadha usaende kumadzimai yaridhi yaMutsakani. Iwe wechione mudzimai washupika unoitani? Buda ndibudowo namai angu kusiyana kumadzimai baba omwe. Buda ndibudowo namai angu. Aiwa, mai yake. Mai angu inini. Baba amate anibereka uyu ndo anibereka mai angu. Aya azukuru muzuzu angu azukuru kwaZimu. Saka ndi mai angu chai. Alright. Gara basi. Iwe zita rako ndiani? Nora Mutsakani simuka. Urushanda? Kupi? Kubasa Unops. Okay, ndoko neti chigadi. Yakutorese mheko here? Nekuti handidi munhu anondinyepera ndiboti unotwata chokwadi simudze moko. Twati ndinopika chatauro chokwadi chizere? Ndinopika chatauro chokwadi chizere. Pamberi paMambo neDare. Mwari ngaandibatsire. Zvakanaka. What is ndiani? Nora Mutsakani. Ndizvo here une vana 8 na Shupikai? Ndoda kuti mupenyane. Mai
ndinoti mubvunze mibvunzo mitatu kune murume wenyu chakazoite kuti muti muchimutondedza kuti mwamuna wangu inini ndakazonoti handichakoni kugara newewe. Mubvunze uripo. Ndiro kumupe nguva imimi taurai naye. Taurai mutaurire zvakaite kuti muti inini ndoenda. Baba no. Zvakaite kuti ngadai. Baba no. Ndauri. Zvakaite kuti ndisiyane nemi. Kundishungurudza kwemwaita siku nesikati. Ndichitsvagawo sapoti pamba. Zvendaishanda ndichindochengeta naana angu. Muchimti hazviiti. Saka ndakasvika kuti inini handichadi kwemuri. Ndekundishungurudza kwemwaita. Kundipikise jeri. Pendiri kushanda muchitaura kuti musamuti ashande ba. Muendesei kumba. Saka ndochoona kuti zviri nani kuti ndizvichengete ndiri kumba kwangu. Neana asati akona kuchishandira. Ndochakaita kuti ndisiyane naye. Kwemakore mangani? Ataurirei. Ndakagara nemi 26 years. Takatanga kugara 3 years tisina mwana. Zvozoite nhumbi yemwana nomu. Izvi zvine 22 years. Kadiki kekupedzisira kane 4 years. Saka naye ndinawo pari zvimwe munoziya. Ndakati akuru aya muchimbosara muchengetwa ndiwo. Kuti ndochichengeta sezvo musikakoni kugeza nekutsvakira zvese. Naye ndini ndochotori ana 4. Zvemunoziya imwimwi ndikamuta kuti muri free masikati kusvika kubva 6 kusvika 6 uye muone ana ngenyu. Ini ndiri pamba pangu asi hamusi kufambira imba munofambira nenyu. Tatakatsidzirana wani mukazwisisa. Right. Hello. Ndinokupawo nguva yekuti kana paine zvokuda kutondedze mukadzi mutondedze. Changamire ndaikumbira kutsanangura. Chimbomira utatsanangura. Iye wataura akakutarisa. Tarise mukadzi wako. Kutarisa naye. Mutondedze. Ndaingafunga kuti unomutondedze zvakanaka zvawaimuitira. Ngoti uruzwa mukadzi wakutondedze zvakanaka. Zvaikuitira. Iwe chimbomutondedze zvakanaka zvawaimuitira tiri. Ndiri kwendikuona kuti nyaya iri kutaura mudzimai. Usataure nini? Ndatitaura wakanangise mukadzi. Cheri kunga kundibata bata inini. Izwawo nini? Iwe kana usinaka unoti mambo handidini. Handina. Iye wakutondedza. Ari kutondedza hawo kuti ndakazotore ana. Pana ipopo takapasvika. Mira. Baba musoro iyi. Asese mastika. Munozwere zvendataurira. Ndatinyi mutapa. Uri kuziwewe tsanangura zvataura mukadzi kunaka kwako iwo kwaiitire mukadzi. Yes. Na pakugara kwese inini ndainga ndisikatadziri mudzimai uyu. Mutondedze zvakanaka zvawaimuitira zvakanaka. Zvawaimuitira zvakanaka ndezvetoda kuti umutondedzewo. Wakatarisana naye. Zvendaimuitira zvakanaka ndaichengeterana naye ana pamwepo asi chaende koshupa ngechekuti inini ndaizowe pasi pake. Ndawe pasi pake ndakazosvike pakunase kuona kuti tiri kumbonetsana ngei nemudzimai wangu. Pamusoro tikapedza ndichakupe nguva yekutsanangura. Vamukungata. Munina nyaya yapa muna nguva yekutsanangura ndari wataura kana kutaura mambo. But uri kuramba uchiita nhare kutaura namambo. Iwo taura kuti mukadzi wako zita rake unoriziva. Taura nemukadzi wako. Cheti hatisina kuzwa kuti zvakati. Iwo taura nemukadzi wako zita rake unoriziva. Chimbomutondedza iye wakutondedza kuti hona murume wangu. Ndakakubarira naye. Hona murume wangu. Taishanda tese tichishandirana. Ndizvo ka. Hona murume wangu. Wataura. Asi ndakaona kuti wakandishungurudza for the past 26 years. Saka iwo ndaifunga kuti uchamutondedze zvakanaka. Zvawaimuitira. Usahakirwa ba. Zvawaifunga kuti unofanira ndizvo. Zvendaitomuitira ndizvo zvekuti ndaichengeta waindichengetera anawo zvakanaka. Handi zvako ba. Handi izvo zvoruka handi zvako ba. Ndaitomushandira mudzimai. Ndaimushandirawo kuti tikachengete zvimbudzi totoreyo nini. Order please. Order. Zvendaimuitira ngezvekuti ndaichengetawo zvimbudzi zvaite kuti taendesa ana kuchikoro.
kutengawo ana ng'ombe kuti kuziya upenyu hwana angu mangwana naye Shupikai, wafamba nani hame yako? Handina kufamba nemunhu. Ngenyaya yekuti inini hama dzangu inini dziri kure. Plus anangu inini ata ndine ana watoroora naatororwa. Asi ana kuti auye amwe acho anotaura kuti hatendi because totya kuzomakana namai. Saka hatiuyi kudare ikoyo. Ngekuti zvinganga inini akana iwe usina hama dzewafamba nadzo noti mutape handina kufamba nehama. Na handina ba. Pewakauye kumangara iwo wazwa chawaifunga kuti mambo ndodo kuti munyatsoteerera masesasi nemadhodha akagara chawakafunga kuti mambo akubatsire ndicho because ndodo kuti upinde kumahombekombe kupera kwenyaya chawakanga wakagara mbokati ini ndikaenda kwaMambo Saurombe unondibatsire panyaya yangu chiri apa pakwa ndechei chiri apa pangu kuti ndizochinje nyaya ndiunzioneni. Yes. Kunga inini ndaone dambudziko remumba mangu tisiri kuwirirana bane mudzimai pakubereka ese ana aya. Mira handicho taure chaunoti ndakafunda kuti ndikaende kwaMambo Saurombe unondibatsira dare raMambo Saurombe rinondibatsire kuti ndione kugadzirise nyaya yacho. Ndakafunge kuti chendingaurashika ndicho mambo ka. Yes. Ngechekuti nyaya idzi dzanga kuite mbiri pendiri. Isaite mbiri ba. Iwo usazvanangura mudzimai ngezviito zvekwana sekuru. Iwo akumbongota nyaya yako. Zvatsanangure mudzimai zvinhu zvaitike kwenda ndakaroora kuna ana sekuru. Tikasvikitsane pakufambe kwende kumang'anga. Shupikai. Ndati nditaurire chaunofunga kuti Mambo Saurombe akubatsire. Inini ndandiri kuchema nemudzimai wangu wakanga aende kogare pamba pamakora. Akwete wakaenda kogare pamakora. Ndio kwa ndozwawo chikonzero chekuti chingangwa chiri chenyi ngokuti apa inini ndinozwa kuti wakaita zvekufosha. Asi mudzimai wakaende kogare pamba pawo ochizobvapo echiende kohakirwa. Wakaende kofosha. Ndo zvataura amagora kuti takandomuonawo adini. Amagora ati pari padongo rasisi yake. Right. Pari padongo iyo ariwo dziso rinoone nzvimbo yacho. Akazoendawo ere anawo ere paakazoenda kwendakabvunza kwaMambo kuya kuti sabhuku ichitaura kuti handizvizii kana kuye kwendiri kutaura kuti tazoona mukadzi wako ichigara apa. Alright, mira ndifambe newe ndoda kukubatsira. Worozwa ndichikubvunza. Unozviziva ere kuti magariro etakaita munyika munhu wese une munhu unozi munhu une kodzero dzake. Ndataura chirungu kuna anhu akagara. Ndati unozviziva ere kuti wazwa ere anhu ataura apa achiti wazwa ticho achiti Mambo pendataura paguma. Wamuzwa? Wazwa ere ndichiti auyendi gara pasi unditaurire. Ngekuti ndinotonga ndichiziva kodzero dzevanhu. Wazwa? Saka ndinodzoke kuri kuti unoziva ere kuti mukadzi wako une kodzero dzake. Ndizvo. Unozviziva? Unozviziva ere kuti mukadzi wako watsanangure zviro zvaati ndakarwadziwa ndizvo. Saka ndakati handikwanisi kurarama upenyu hwakadai upenyu hwangu hwese. Saka regerai nditaramukire ndimbogarawo pakasununguka. Mushure mwekubereka ana 8 pa 26 years ndichitambura. Saka ndakati regerai ndimboendawo kogare pendinotakazika pendakasununguka. Wazwa ere chidaro? Izvo zvezvo ka ikodzero yake. Ndoda kuti ufambe nenyaya iyi zvakanaka. Ikodzero yake iyo ye kuti mukadzi unowo pane zviro zvaakutaurira kuti wakandibarisa wechitore mapirisi efamily planning waindirowa wakapise imba wakaparadze pfuma wechindishungurudza wataura pamberi pangu pedare. Mukadzi wako une kodzero yekuti agare paakasununguka. Unozviziva ere kuti munhu wese une kodzero?
Unozviziva? Right. Unozviziva here kuti munhu wese une kodzero, iwewe unadzo kodzero dzekutaura kuti handichakona kugara newe. Iye wacho uyu une kodzero dzekuti murume wangu handichakona kugara newe. Ndaakuchiti manje iwewe zita rako Nora Mutsakani. Wati wakabvise duro ndizvo? Mutondedzi. Mutondedzi. Baba musuyo ndinoti adai. Baba musuyo matange kusvike pamba pangu pendiri kugara pasisi ndichinda kubasa paya. Mune mwakasvikapo ini nabangu baba amashiya na nomo mukati tayomutora mainomo kuti musike kumboko kuti topedzerana. Ndikati ini hapana chindopedzerana nemimwe ba. Ndakamuta kuti handichamudi chetingaita tingaende kuhangana ndompire dure ikoko. Mukati hambai ngatidzike mobva mauko tikadzika tese inini nemimwe bankuru baba amashiya na nomo neana endaigara nangu noti hapana wendingasira tichodzika tichosvike kumba chobve kumba inini na nomo nemimwe nabankuru baba amnyaradzi tichosvike kwana sekuru ndikaise dora mundiro muchiruzvicherechedza here ndikaiti ana baba nkwasha wenyu uyu handichamudi zvachose muchirupa cherechedza muchirupa cherechedza here zveduro timirai ndiri kungopedze kuti nditaure imumu moto makariramba mirai zvenditaura inini handizokuramba ana baba beni ndakarambe imini ndakaise dhora ndikati baba ana baba akwasha enyu aya chipika ini handichamudi zvachose. Chimbomirapo ndoda kukubvunza mubvunzo uchibvunze kuti wechiswa ndizvo ka kubva musi wabvise duro uchiti chipika handichamudi ndizvo ka nhasi uno wamangarwa Mudare wanatso wauya ngoti anga akamangarwa ngaya wati wachinje pfungwa here mutaurire kuti kubva musi wendabvise duro nhasi unoti mambo wagarire dodzi redu pakati pane pfungwa dzawachinja here? Baba anomo kubvepe ndakabvise duro kusvikira nanhasi hapana pfungwa dzindati ndachinja kwemuri kuti ndidzokerane nemugara tese ndichiri ndori nepfungwa idzodzo dzoti mbozvichengeta neana ndo pfungwa dzendichiri nadzo saka ndatouya wapedza wazwa here ndichada kuzoti iwewo uchizopedzerana neuyu uri kuti ndiye wakatora mukadzi wangu ndizvo asi ndinoda kuti uzwe pfungwa dzine mukadzi wako uri kuti inini handisati ndachinja pendakati paya ndichakudi nanhasi handisati ndati ndakudaba. Ndoda mbokubvunza wakambozamazve kukupfimba zvingada inini handichadi zvakanaka uchine chekutaura here? Ndoda kuti tichipinde pamunhu wakamangara kumukadzi uri kuti inini soko rendakakutaurira riya kuti inini handichakudi hangu nanhasi handikudi. Inini changamire pane paronga wandibata ngoti nyaya iga inyaya yakarasta yaane nguva mira toda kuendeyo tichada kuenda nauyu ndoda kuibhuya bhani ndaitobhuyawo magama mairi pane taura inini ndiri kuende koona kuti kubva mudzimai wangu echibudirwa pamba pangu kubudirwa pane kacorruption kekuti otherwise ndiri kuti ndozvetisikapindirani ndizvo toendeswe kun'anga ngezetarapiye pakesho ngemota yayo kopangidzirwe pan'anga kutsvake zvangu nemudzimai ngekuti apa tiri kutaura kwekuonini asi ndiripamusorei ndaida kuti paunotaura ihumboka rinoidare guru mapurisa kusimudza motikari komumwiseiramira mapurisa kusimudza motikari unoziva kuti anhu anodzingwe basa here? Ndatonozviziva kuti anhu anodzingwe mabasa chakaita kuti zvidaro ndio chindaida kutsanangura motika yacho yakatozizeta rapi nyaya iyi mira motika yacho yanga yakazizeta rapi amwewo mapurisa ndoda kuti ite clear pamusoro ndoda kuti ite clear wazwa ngekuti handiti uri kuona pane vanhu vari panapa ndizvozvo kuti utaura kuti motika yemapurisa yakasimudzwa ndi kun'anga
izvo zvezvo mwanangu because unazofare mhosva yekuti anozokusunga manje wazwa saka kana mupurisa akatore motikari yake private kuenda nemimi andizve haisi mapurisa ende mapurisa anhu akafanana nekuti asiri pabasa motika yake kei unokwanisa kuishandisa but ndodo kurambirana nekuprotecte mapurisa vanochengetedza pamutemo kuti mapurisa akasimudze motika yakazisetana p kwende kun'anga handizvo handiti kuti handizvo saka its clear wanga ruri rubatsiro rwemotika yake mupurisa saka usati mapurisa ipo papo chiri chisuwira chekugadzire musha wangu ngekuchinyepera noti zvaita izvo ifondya ndaikumbira kuti mupindure paataura ndoda kuti tichipinde munyaya neuyu iwo mupindure paataure kuti inini nanhasi ndichakandomira ipo pendakati handichako mupindure ndopendoda kuti mupindure ndopendiri kuzwa inini ndiri kunga kuchidaro inyaya yemhuri yaari kutaura kuti zveshuwa ndakatopiwe chii mhuri yako iwewe pakuende kumang'anga uko tatina sabhu tatina zviro izvi zvechinyorwa mwanangu kuti muri ndambobvunza kuti wafamba nani wazwa ndaida kuti akubatsira pari kuzipindure zvakarunga zvavo kuti nanhasi handisati ndasvikaba pakuti nditi ndiri